ini ndinoitwawo rangarirai chakamanga. Ndinobva ku-Boost Fellowship, ndiri programs coordinator ikoko. Tinoshanda nevechidiki mumayunivhesiti, tichivakurudzira kunyanya kushanda nemaoko. Tinovakurudzira kuita zvokutengesa kuti vabatsirikane muupenyu. Tinovatrainawo ma-life skills. I think mukurarama mune matambudziko akasiyana-siyana, so tinotraina ma-leaders kuti vave vatungamiriri vamangwana vane ruzivo munyaya dzekutungamirira. So tinovakurudzira kuti vange vachiwana ruzivo urwu vachiri mumayunivhesiti. So tanga tiri pano nhasi pagungano reDelta Corporation uko kwavanga vachi graduatesa vana vavo vebhezari vakawana mascholarship. Tichingovakurudzira kupinda mune zvemabasa emaoko akasiyana-siyana. Tine vana vatinotraina mumabandiko akasiyana-siyana. Tine mabandiko ezve-environment, tine mabandiko ezve-technology, tine mabandiko ezve-nutrition, ende vakawanda vari kubudirira mukuburikidza nenyaya rezveruzivo re-innovation. Kune vamwe vakahwina mibayiro yakasiyana-siyana inosanganisira kusvika $20,000 nekuda kwekuva vanhu vakarongeka mune zvemabhizimusi. Mukati meino nyika yatinorarama, zvemabhizimusi mamwe emabasa anokurudzirwa kuti vechidiki vange vachiita ende vanokwanisa kuwana raramo mukuburikidza mazviri. So tinovakurudzira kuti vapinde mune zvemabhizimusi vachiri kumayunivhesitis. Ndinonzi Dr. Rejoice Mugoti. Ndinodzidza kuchingombe 2 kuallied 2 masvingo province. Isi tudongotendo Delta Beverages nekutipawo mukana webhezari wavatipa. Taisangana nekushotekerwa kwezvinhu zvakawanda tisati Delta Beverages isati yatipawo mukana uyu. Taigona kunonoka kuenda kuchikoro nekuda kwekushayikwa kwemari dzechikoro. Dzimwe nguva taigona kuenda kuchikoro nechikafu chakashota nekuda kwekushayikwa kwemari. Mapocket money dzimwe nguva taisapiwa, asi Delta Beverages yauya neprogramu yakanaka yekutibatsira kuti tiende kuchikoro zvakanaka. Ndichingotendaona izvozvo. Zita rangu ndinoitwa Sanyango. Ndakadzidza pachikoro chinonzi Marondera High chiri kuMarondo. Ndanga ndakamirira Delta kuMash East. Ndakasarudzwa pane vamwe vaizokwanisa kubhadharirwa neDelta. So ndiri kuchikoro ikokoko ndinongotenda Delta nerubatsiro rwese rwakaisa kubvira kumari yechikoro yakandibatsira, zvekupfeka zvechikoro, mauniforms, stationery yakandipa zvose, uyezve nemari yemuhomwe pocket money yakakwanisa kundipa, nekuti vabereki vangu vanoshayiwa, havana mari yekuti vanga vasina mari yekuti vakwanise kundiendesa mberi nechikoro, asi nekuda kweDelta nechirongwa chayo ichi ndakakwanisa kuenda kuchikoro ndikapedza A-Level yangu mugore ra2023. Delta yakanditora from 2022 panga ndiri mudanho reform 5 kusvika ndichipedza muna November 2023. Ndinongotenda nekuti Delta yakanga ineni, uye vaitomboita vachindishanyira, vachindigira zvokudya nekutarisa kuti ndiri kuita zvakanaka here maererano nezvakatabvumirana pakutanga. Saka ndinongotenda iyo kambani inonzi Delta nekuti yakakwanisa kundimirira semubereki. Saka ndinokwanisa kungotenda. Saka results pakazobuda after November 2023 ndanyora ma-A-Level exams angu, ndakaita zvidzidzo zvangu zvishanu, ndikakwanisa kuita zvibodzwa zvinokwana kuita 25
25 point ndaita macommercials. Saka ndinongotenda dai yanga isiri Delta ndingoti denda ndiri pano. Pamacommercial subjects angu ndaita masvomo kana kuti pure mathematics, ndikaita geography, ndikaita statistics, ndikaita business studies, uyezve ndikaita economics. Saka pamasubjects angu ese ndinongotenda nekuti ndakakwanisa ese kunge ndichimapasa nekuda kwerubatsiro rweDelta yakwanisa kundibhadharira mamwe masubjects ndikukwanisa kunyora. Saka nekuda ndinongotenda Delta, uye ndinongokurudzira vamwe vangu vachiri mumaA-Level kuti chikoro chakakosha, dzidzai nesimba, munokwanisa kupasa. Ndichibva panapa nekuda kwekuti ndakwanisa kubudirira muzvidzidzo zvangu, Delta iri kuendera mberi neni, kuenda neni kuyunivhesiti. So ndikufanira kuenda University of Zimbabwe, ndiko kwandakatsvaga nzvimbo. Saka ndinongotenda Delta, ndine mufaro mukuru nekuti Delta iri kundibatsira kuti ikuendera mberi neni nechikoro, ndichange ndichiita programu yangu yeActual Science.